Skip production. Yes, guys. Medias. Na oskiti. Maneno temba niishe wakande blessa. Hakuna mutoro wandinosesa. Azvakawanda zviripo zvinondinetsa. Ishe vachandisimudza kubva muchecha mberimba. Kore rinoka tichaona kubata kwedenga. Splai kore rinoka tichaona minana yedenga. Tina Mwari vandozarura masu vachatiropafadzaka. Tina Mwari vandozarura masu vachatiropafadzaka. Tina Mwari vanotida nyangwe nesu kunyangwe tichivatadzira. Tina Mwari vanotida isu kunyangwe tichivatadzira. Iya kubva muna January tichinobata December. Kubva muna January tichinobata December. Ndi Mwari vakatichengeta.